Nyaya dzekumbunyikidzwa kwevanasikana nevanakomana mumachechi hadzisi kungoitika chete kwana madzibaba Ishmael kana kuti kune venguo chena vatinoti ivo mapostori, asi nemumapentekostawo nyaya idzi dzakazara. Nhasi uno tashanya kunzvimbo yemarondera uko kune imwe chechi inonzi iyo Assemblies of God Spiritual Movement ine vabereki vari kunyunyuta nekuda kwemutemo uri muchechi umo uwa vanoti iwo cut ties with your parents. Tashanya kuti titaure nevatenderi vainamata kereke iyi kuti vatisanangurire kuti chii chaimboitika mukereke umo, uyezve chii chinozoitika kuti vaparadzane nevana vavo uye vana vavo vavarambe vachitaura ivo kuti hamusisiri vabereki vedu, hamusisiri hama dzedu, mave madhimoni, mave masatanist. Regai titaure neumwe wemubereki akarambwa nemwana wake muchechi iyi. Inini ndonzi mai Shemi kana kuti mai waDouglas Shemi. Ndaimbonamatawo Assemblies of God, ichiri kunzi Assemblies of God, ichiri kutungamirwa naReverend Nyika. Tichinamata ipapo naAnyika, tainamata zvakanaka. Anyika munhu aichema nerudo, vaiti vari papulpiti vaichema vachiti vanhu itiranai rudo. Saka kuzoshaika kwakaita Reverend Nyika, zvinhu zvakatanga kuchinja, mutemo yakatanga kuchinja. In fact washaika akanga ari Secretary General ainzi Lucky Nyama akaziwisa mukereke mushure memadhezi mashoma kuti iye Lucky Nyama akanga audzwa naAnyika kuti mwana wake Philip Nyama ndiye aizosara ari successor, asi paakaudzwa iye aiti paakaudzwa rega panga pasina umwe munhu. Saka mwana wake apo pachigaro, zvinhu zvakatanga kuchinja muchechi, mitemo yakatanga kuchinja, vanhu vakatanga kudzingwa muchechi. Inini ndainamatawo ipapo ndakatodzingwa muchechi. Zvazvo kuti makadzingwa zvaita sei nei mama? Ndakanzi ndine madhimoni, bozi waingoti anzi mune madhimoni. Pachina Anyika ndaiburutsa profesi muchechi. Saka Anyika wazofa wasarawa, zvakanzi pamaiburutsa profesi Anyika wachiripo maishandiswa nemadhimoni. Saka ndibva ndadzingwa zvikanzi ibvai pano mune madhimoni. Saka kuti manga makuprofita mama togara muchiprofita pachina Anyika. Alright. Saka pamakazenge makuda kuburitsa profesi ndopamazonzi aiwa madhimoni. Handina kumboburutsa profesi, but zvinhu takangoerekana mwe musi ndiri muchechi ndobva ndanzi pupura imwe yawaikushandisai pamaiburutsa profesi muchechi mina Anyika maishandiswa nemadhimoni, saka pupurai kuti maishandiswa nemweya yakaipa. Saka musi wacho iwoyo ndakabva ndangopererwa panze, wainzi ukanzi une madhimoni obva nzi ngaabude. Pane dombo riri pasera rainzi ngaaenda anogara kudombo. Saka ini ndakabva ndabudiswa zvikanzi nemukadzi waPhilip Nyama, mukadzi wanowa Reverend wacho, zvikanzi amunyengeri ngawabude panze. Saka ndakabva ndabuda, inga iri service yemanheru, ndobva ndabuda zvangu bva ndanogara panze. Service ndobva yapera ndiri panze, ndobva ndaenda kumba. Mangwana acho yaFriday pandakadzoka, nokuti chechi inopindwa everyday. Mangwana acho Friday pandakadzoka ndopandakabva ndasvikodzingwa. So inini pandakangotendeukawo ipapo ndakangotendeuka tichinzi tinonamata everyday, kwainzi hanzi bhawa harivharwe, saka imba yaMwari haite sei haivharwe. Saka zvinhu zvatakangojairirawo, asi mazuva atainamata pachina Anyika papasina chakashata, tainamata zvakanaka. Saka Philip yazouya mama kuti vanhu tikatipinda muservice ikatanga na7 mangwana acho ndakabva ndatodzingwa, ndakasvikopinda muchechi. Ndapinda muchechi ndopakabva pauya munhu achindidaidza zvanzi mukudiwa panze. Ndabuda panze ndobva zvanzi imbomirai kuuya kuchechi, hatichakudei pano. Ndobva ndangoenda hangu kumba. Ini ndinogara murodhi iyoyi yepachechi apapa. Saka ndaenda kumba ndinazomboita sei handina kuzodzoka. Nyaya ndanchida kutaura ndeyekuti pachina Anyika vanhu service yaipera nenguva, but pakapinda uyu pamwe service yanga kupera midnight na 12 kana ari masandi mukapinda na9 makuseni pamwe gona kubuda na12 midnight sandi. Saka inini ndazoenda kumba handina kuzokwanisa kudzoka. Aiwa chekudya ndechako wega, unozvitsvagira wega chekudya. Saka ndichinamata apa inini ndakabereka mwana 1 mukomana anonzi Douglas. Saka ndakamusiya achinamata papi ipapa. Inini ndadzingwa, iye ndobva asara akachita sei achinamata.
baba vanga vagara vasinganamati, inini nemwana tisu tainamata. Saka mutemo wavo ndewokuti vanodaidzira kuti kati taizi, unofanira kukata mataizi nevabereki. Saka mwana wangu akambosara achiuya pachechi, achibva pamba achiuya pachechi, ndobva anenge akangoita 2 months inini ndamiswa. Last year but 1 muna November ndobva abva pamba mwana, ndobva anzi uchafanira kugara nevabereki vako, mafoni number mai vako nababa vako vane madhimoni, namba dzavo dzefoni bloka. Kana ukasangana navo hauite sei, haumhoresane navo. Nezvaane 20 years. Yanga chine 19 anga asati asvitsa 20, auda kutotena 21 muna August. Saka ndagara kuda ndakagara almost a year. Ndichingotiwo ndikasangana naye muroti kana tikatopesana panapa totongoita sevanhu vasingatoziwana, nditotaure naye. Kana ukatomuti dhagi haatokucheuke, hazvitoite because haatobvumidzwi. Anonzi ukataura nevabereki vako unotora madhimoni, vabereki vako vane madhimoni. Saka chakazoitika last year muna October, tete wangu hanzvadzi yemurume wangu, tete vana vatete vadhagi vakauya kumboko, vauya kumba kundobva nditi saka mai guru munosvika rini muchidai, nokuti ndaigara ndichichema. Ndaishungurudzika kuti Mwari makandipa mwana wani, mwana wani yeye odai zvinosvika rini ndakadai. Saka ana tete wangu vakarwadziwa nokuti ndaiyo munhu aigara achiita sei achichema. Ndobva wauya pachechi apo iri Sandi, ndobva wakumbira papa nemunhu anga ari pagedhi anonzi Farai Maisiri. Ndobva wasvika ndobva wakumbira tete kuti tiri kumbira kuona dhagi, ndobva zvanzi dhagi ari muchechi muno mudisturba. Saka tete wangu ndopo akati alright, saka ndakukumbira kupinda tiite sei tinamate, zvakanzi hamuna mufomu, hamubvumirwi kupinda muchechi, dhagi mozomuona kumanheru. Wakabva wadzoka zvako kupi kumba, tagara kwava kumanheru. Saka takatomira paroti, pane mwana watete wanga auya kuzondiona nokuti pane zvanga zvaitika zvandichataura. Saka tete wangu takamira pagedhi, ndo ava wakanga wabuda musi wacho wakati kasikeiwo, kwanga wabuda kumapasti 6 dzekumazuva rodoka. Vandatoti tete vanhu venyu vaita sei wabuda. Saka takamira ipapo, dhagi uya akabva apfuura nepamberi pangu dai, so vari 2 nemumwe wacho anonzi Stallone chakasvipa. Saka ndo pandakati tete ndidhagi uyu wakapesana. Saka iye akaona kuti awa nditete, ndobva acheuka. Tete wangu ndobva wada kumutera, ndobva wati dhagi mira. Dhagi achibva atanga kuita sei kutiza, akabva amhanya ndobva anosvika murodhi. Ndobva nguva iyoyo futi ndobva aita sei ndobva adzoka. Saka na tete wangu ndopo wakabva wauya pano pachechi apo, ndobva wasvika wati tiri kumbira kuona, vakasvika mune zvakanaka, wati tiri kumbira kutaura nadhagi. Saka dhagi uyo akabva ati handisisina ukama nemi, mune madhimoni, handitauri nemi. Saka nguva iyoyo tete wachibva wati dhagi une chokwadi, zvakanzi zvakanzi kana tisisina ukama hunza chitupa chine senemu yangu. Ndobva abuditsa chitupa, nguva yacho akatowapa chitupa. Saka vakomana vemuchechi mayouth vakatobuda vakawanda, ndobva watanga kuita noise vachiti mune madhimoni, mune madhimoni. Saka since ndati inini pamba pangu padhuze nepachechi ndainzwa zvaiita sei zvaiitika, inini ndandati handisudi hangu kusvika ipapo. Saka ndakazonzwa mukadzi waPhilips Nyama achidaidzira kuti dhagi mwana wedu kana akafa tinomuita sei, tinomuviga. Ndopandakazoswedera padhuze, ndobva ndasvika pane mwana wangu ndikati dhagi wakabuda mudumbu mangu here, zvakanzi hazvina basa, makangoshandiswa naMwari kuti mundibereke. Saka nguva iyoyo vakomana vese vanga vakawanda vechechi vakabva vauya kwandiri vachindinongedzera, vachindijunga junga, vachiti mune madhimoni, mune madhimoni, dhagi brother yedu, dhagi brother yedu. Saka ndaifamba nemanhenge shure kudai, ivo vachiita sei vakandikomberedza, vanga vakawanda nevamwewo mayouth vasikana nemadzimai echidiki, vachinditi mune madhimoni, mune madhimoni. Saka pane gomba ranga rakacherwa murodhi mumo, vanochera vanhu gomba rekurasira marara. Saka ndakazosvika pekuti ndakasairirwa mugomba. Mwana wangu anga aripo naStallone chakasvipa. Saka ndakatokuwara gumbo. Saka nguva yacho iyo noti pandakabuda ndakabva ndabatwa nevanhu, zvikanzi ibvai munoita sei munokuwadzwa. Nguva yacho iyo ndabva ndaenda kudombotombo post kunoripota nyaya yangu. Saka ndadzoka ndopandakazonzwa kuti gumbo rangu raita sei rakuwara usiku. Ndakazomutsa tete wangu usiku ndikati tete gumbo rangu rikuita sei rikurwadza. Saka pandakazodzokera kudombotombo post mangwana acho, gumbo rangu ranga razvimba, nhasi dzakwanisa kuita sei kufamba. Ndobva ndatoenda kwadhokta. Then nyaya iyoyi ndakaivhurisa dhoketi. Ndavhurisa dhoketi yakaita time ndichingonzi uyai musi wakati, uyai musi wakati. Tete wangu inini havagare muno, vanogara kumunda uko.
saka ndaivapa mari every week, pamwe tainzi twice a week. Saka zvazvokuti ndakazopedzisira mari yakundinetsa yekuti ndite sei ndivape wachiuya, ndobva ndazongoi withdraw. Asi chakandirwadza ndechekuti vakakwanisa kubvisira kutenga lawyer rekuti nini ndimire mukoti nelawyer, aidha kuti ndaifanirwa kumira nemwana wangu nevanhu vakandiitira sei vakandikuwadzisa ivavo. Asi chechi ndo yakaita sei yakavatengera lawyer, ndaimira nelawyer kusvikira ndazongoona kuti nyaya yacho zvaya haina ndirikungoramba chipedzerwa mari, ndobva ndaiwithdraw. Ndikati aiwa, since ari mwana ndamuregerera, ndobva ndangoiwithdraw yakadaro. Ya, zvakaoma mama. Muchisaidzirwa nemwana wenyu wekubereka wamakatakura 9 months, manheru iwayo makanzwa sei? Ndakarwadziwa, handidi kunyepa, ndakarwadziwa zvakanyanyisa nokuti ndakadzikisirwa zvaya zvokuti ndakasara ndamunhu pasina. Ndakarwadziwa zvakanyanya, asi chekuita panga pasina. Inini chiri kunyanya kundirwadza ndechekuti dai ndanga ndakabereka vana vairi, ndakabereka mwana 1, kumusiya kwana ndamuita ariko kodadatiwo senyika yedu mazuva ano yashata nemadrugs. Dzimweni dzenguva apengera ari kuchechi, but kuchechi kwacho bhaibheri rinoti kudza baba namai vako. Kuchechi kwacho ikoko onzi ramba wabereki. Izvozvo ndo zvikundirwadza zvokuti kusvikirana nhasi uno handina communication naye kubva musi wakaenda handitaure naye. Tinotoonana asi hatitaure tese. Saka namuchionana munoonana kupi nemwana? Inini ndati ndinogara murodhe pachechi, anogona kupfuura ndichitotsvaira yadhi, ndotomira kuti vanhu vaite sei wapfuure, kana kuti nyange watoriye ndotomira kuti apfuure, wotopfuura woita sei woenda. Kana mutauni ndinotengesa mutauni parengi, anogona kutopfuura nepandire ndiri, ndongomusiya akadaro. Alright. Musi wamasaidzirwa mukazonowira mugomba muchizokuvara, baba vakanga vari kupi panguva iyi muina tete? Baba vanoita basa remaoko, vanga vasipo, vanga tori kwamurehwa kwavanga unoita basa remaoko. Pamakazovaudzawo nyaya iyi vakati kudi? Vakamboenda kupolisi kuti vakazoya nyaya yedu yato kupolisi. Saka infact tisati izvozvo zvisati zvaitika, paakatanga kuenda baba vacho vakatomboenda kunoripota kunoti ndo zvaitika kumwana, toda mwana. Kupolisi ndobva vanzi over age, saka ane kodzero zvake yekuita sei yekubva pamba. Ndobva tanga tangoisiya yakaita sei yakadaro. Pakazoitika izvi ivo vanga vasipo, vakazouyawo ndobva tazobatana tese kufamba tichienda kupolisi. Ya, zvakaoma mama. Inyaya inosuwisa zvikuru kuti mwana unenge wakatakurawo 9 months otanga kukuramba. Zvino ndazonzwa kuti pari zvino pane vabereki vakanoripota maererano nenyaya dzemwana, vazi nyama nevamwe vavo vawanikwa vachasungwa. Imi makange muripo here? Makakwanisawo kuendawo here kunomangara, kana kuti makamboendawo here kumapurisa kunomangara kuti mwana wangu akatorwa nemhuri yekwazi nyama ari kugara so ndiri kuda mwana wangu, ende makabatsirika here kana kuti hamusati mabatsirika? Kubatsirika handisati. Ndaifungidzira kuti madhezi andakifambidzana nenyaya yekukotu, ndaifungidzira kuti pamwe ndo pandinobatsirika ipapo, asi hapana chakaitika kusvika nazvino. Izvi ndiri kutongoshuwirawo kuti dai ndabatsirika kuti ndigone kuti mwana wangu adzoke ndive necommunication naye. Aiwa, tinotenda mama, but ini ndinofungira kuti tiri munguva iyoyi yekuti vamwe vari kuripotawo kuti vana vedu wanga uriwo mukana wekuti mukwanise kuendawo kumapurisa zvekare, munovhurisawo dhoketi renyu muchitaurawo kuti ini ndine mwana ari kunoku. Zvichida mapurisa anogona kuita action nekuda kwekuti pantori neimwe nyaya itoripo nechekare. Zvakanaka, ndichaita sekudaro nokuti pane zvakaitika izvi last time ndandisipona, ndakatoenda kumasvingo kuchechi, ndakazongonzwa kuti ndo zvakaitika. Baba vacho vakanga varipo, but vanenge vakambotitaurei, but mongoziva vanhu varume vanenge vasina kuzonatso taura chaizvo. Asi ini nditori munzira uye kuti ndiende kunoripota kuti ineniwo ndinayewo mwana ari ikoko. Kusvikirawo nazvino handina communication nayo, ndikutoshuwa kuti mwana wangu adzoke. Saka totiko zvino zvaane makore mangane? 21 dzakasati dzasvika, dziri kusvika musi wa3 August achiri mu20. Chechi kai hakuna mutemo wechechi. Bhaibheri chairo rinoti kudza baba vako namai vako. Ava vari kutopesanisa kutoti mwana ibva kuvabereki, vanopiwa vabereki muchechi.
mwana anotonzi ava ndo baba wako ava ndo amai vako muchechi. Saka zvinhu izvozvo zvikutirwadza adai tagona kubatsirika nekuda kwechechi iyoyo yaparadza. Saka mashoko enyu tichipeta chirongwa chedu, mashoko enyu kuhurumende, zvichida kune mutungamiri wenyika, zvichida kuvakuru vemapurisa, munoda kuti kudii? Inini ndikudawo kuti vatibatsire kuti kana zvichibvira hazvo muno muarea chechi ingai kana kutobhanwa, nokuti hakuna chinamato chakadaro, yangofanana newekwamadzibaba Ishmael waiwai. Hakuna chinamato chakadaro, kuti dai hurumende yatibatsirawo. Seni zvangu ndikudawo kubatsirwa nekuti zvinorwadza kuti ndakabereka mwana hwani iwe kwachurwa, unzi wabereka wako hawana basa, vane madhimoni, wakangoshandiswa naMwari kuti iwo, noti ivo vanenge vachizviti tiri vanhu vatsveneka. Saka isusu hanzi tine madhimoni, inini dhimoni ndakangowabatsirawo kuti ndiwaberekere mwana mutsvene. Saka izvozvo zvikundirwadza, ndingoti dai hurumende yatibatsirawo ipapo kuti kana zvichibvira, kana chibhanwa ngaibhanwe, vana vedu vodzoka mudzimba. Iko zvino pano ndakamira naMama Magorembo avo vaimbonamatawo Assemblies of God isati yakunzi iyo spiritual movement. Vanewo vana vavo vairi varimo muchechi umo vasingataure navo zvachose, vari kurwadzikana zvikuru. Regei tivanzwa vachitsanangura kuti chii chakaitika kuti vana vazosara kuchechi ivo amai vasisiri muchechi, ende vana vakapanduka sei kuti vazotanga kusataura navo. Mama, makadii henyu? Ndiri pangu makadii mama? Tiripo. Munganditsanangurire here mama kuti chinamato chenyu kubva muchitanga kupinda Assemblies of God kusvika pari nhasi zvakanga zvakamira sei? Makatanga kunamata rini uyezve makazosiya rini? Ndinotenda inini ndakatanga kunamata Assemblies, kuuye kuAssemblies of God 1998. Uyu mwana wangu mukomana atoko hari jaha achitoyamwa 98, and papa ina Reverend Nyika Francis Bindauko Nyika. Taikomborerwa, vaitidzidzise rudo, kubatana, mafamily kuyanana. Takanga tine rufaro neruga, taita setine syllabus, waiti ukarova zuva 1 kuchechi unoti ndaruza, wakunzwe vamwe wakupupura kuti takakomborerwa nezuro. Saka takati tine rufaro nerugare. Reverend Nyika varipo vasati vafa, vakafa 2020. Kubva ipapo pazogadzwa Philip, chechi yese yakabva yapandana, varume vechidzingwe muchechi, vakadzi vechisara varimo. Ini ndine vana 2, Tinaya naSeuma Magorimbo. Havatotauri nesu, vanototaura kuti hatitauri nemahedheni. Asi tinonamata dzimwe chechi, hatisi kuziva kuti yavo ndiyo chechi iri kuendesa vanhu kudengereka, kana kuti vana vedu vakutoraswa vakuende kugehena nekuda kwechinamato chamo. Kana kuti uzive kuti ichechi rudzi, and tinoziva kuti mutemo waMwari wekutanga ndokuti kudza baba namai vako kuti makore ako awedzerwe panyika. But havachatotauri nesu, vanotaura kuti hatitauri nemahedheni, and havatifoneri mafoni, vakatochinja. Saka izvozvo inini gotwe rangu riri kubocha, iko rakanoraswa kubocha, rakatotaura kuti ini handisisiri mwana wako Magorimbo. Ndikati wawe kwazinyama here? Zvikanzi ndikati chero ukafa munovigwana newe kwazinyama. Zvikanzi saka wotaura kuti ichechi ipi? Ichechi yerudzi, and vakutorodzana vana. Inini mwana womusisi wangu akatorodzwa, vasikatoziba nguru, akatorodzwa neiye mwana wangu mukomana, ndiye aitomira sababa. Sisi Edith Mutanguro ndiye akatorodza mwana Prudence kuende kwachipfupi. Asi bamukuru vasingatizi kutongozoone mapikicha, vatochatiswa kukoti nevakungopemberera mumachechi. Saka kuti ichechi yerudzi isingadi vabereki vevana kuti vange vechiyanana. Tiri kurwadzwa. Inini BP ndandinayo, but ndakabva ndanyanya kutostreseka, handichatonyatsi kukogona kunyatsonzwisise upenyu hwandari nekuda kwevana vangu. Tiri kutoti Mwari dai vapindira, varambe vachipfuurira mberi nekupindira kuti vana vedu vabviswe ikoko, vese vakasiva vari kubocha uko, nevese vari kwaMunamutare nemuHarare muNanduku abviswe, and vanofanira kutogadzirwa kutoshandiswa. Was Edith naJoylin, Edith ndisisi vangu, vakauya mai vakatofa nestress neBP nekuda kwavo, vakauya kuCrusade kwaMutaruku, vakanzi uyai mundione. Vakati aiwa isusu hatitokwanisi kuyeko, kana mechida imimi mungatouya kutiona isu. Usiye kuti ichechi rudzi inorambisa namai nevana vavo kuti havatobvumirwe kutoone vanhu. Vanongochinzi mahedheni, hamuoni mahedheni. Ichechi rudzi iyoyo
kana isatanism takutoshaya kuti ichechi rerudzi muzi taibatanidzwa naReverend Nyika tichidzidziswa upenyu nehunhu hwakanaka kuti tive vanhu vane rudo, nekuti vakanga vachitidzidzisa kuti Mwari rudo, kana usina rudo hauna Mwari and denga rachahupindi. Hamene kuti izvozvo vana vedu vakudzidziswe chii vechirambe isusu vabereki nehama, hapana achataura nawo, mafoni vakachinja chinja. Saka tiri kukumbira kuti mutibatsire vana vedu vadzikinurwe, vese vari kubochoko nevari kunana Munandi kwakazarise vana variko vari kungoshanda and vanhu vacho vane utsinye, havadi kuti vamwe vanhu vabudire because ivo vakadzidza vanoti takadzidza, but vana vedu kungada vatone madigiri but vakanombunyikidzwa havasi kutobuda kana maofu chaiwo ekuti vangobuda kungonofara nekuronga zvavanoronga, vanongoranga vangori Munandi and vanotopindira chechi upstairs mudenga pasi vanobikwe chingwa nezvese zvemabhanzi nemachikenini zvese izvozvo. Saka tarwadzwa and Tabitha wacho iye paakauye kubocha vakuye kuchema mai vangu vakatobva vatotore munin'ina wangu anoji Joylin akatororwa na Nomo and Nomo wacho akadzingwe muchechi naFerumi wakadzingwe muchechi baunguru wangu vakatouya vakavatora vakatiza naye noti vanga vatounganidzwa taunganidzwa nana mainini vanin'ina wamai nevana vehanzvadzi vechitoti vakaurayisa matete vedu vakaurayisa vakati takauraya takarege kuvaona. Saka iye zvinezvi Tabitha anotofamba nemotikari iye yezo usha kuti iri kushande zvebasa kana kuti iri kushande zvebhizinesi rake. Machechi vanonge vachitotorwa vachiendeswa, vakadzi vasina varume ivavo chiendeswa kudzimba naTabitha motikari yezo. Inini mwana wangu iye akatobva abviswa ikoko kubocha ikoko nepanhamo ipapo vakangobva vatotakura vakatofana vatomhanyiswa kumashopu kuti mira ikoko tozobva taendesa hama dzanze dzikatotera. Joylin vakacho vakatouya kumarondera polisi uko vatataura kuti nyandisiri mwana wako amutanguro nenyaya yechechi unosvoti ichechi rudzi inorambe family ezvi murume anobika ega mukadzi echibika ega, Ferume murume anotobika ega mukadzi echibika ega anotorare kukicheni murume. Saka utori ichechere asi iyo vane varume wavo vane vakadzi wavo wosiya kuti upenyu hwakaita sei. Ichechi rudzi iyoyo inopandanise hama nehama, inorambe vabereki kuti vana vade vabereki vavo. Tarwadziwa isusu neupenyu nevana vedu ngavabviswe. Alright mama, ndikubate zvishoma. Mune vana vangani? Ndine 2 mukomana nemusikana. Ndo vamakatobereka vese vakatokwana ivavo? Yes. Ndivo zvekare vabuda varamba vari muchechi vakukurambai nhasi. Kureva kuti kumba hamusisina kana mwana? Nditongori nemusikana 1 muhombe first born ari muHarare nemudiki second born akaroorwa anogara nemurume wake kuCape Town. Ndio vanototichengeta dai vasiriwo. Vana venyu vekuberekera? Mafirst born iwo vasikana vari kuchecha? Vari kuchechi ndo i30 born mukomana 1 ari ega nekalast born ndiwo vari muchechimo. Vana 4 vese makabereka vana 4? 2 ndo vakarambira kuchechi? Ndo vari kuto ndizvozvo. Saka iwo unotungoda vana kwa 9 months vozototi vana vedu noti imomo muchechi vanotodzi baba wako ndinhingi mai vako ndinhingi ivo ana mai mufundisi wacho ana mai zinyama wacho nana Philip nana Laki vacho ndiwo vanotonzi vandotopiwe vana vedu kuti ndiwo baba wako. Saka isusu tichirambwa, saka voti ichechi rudzi iyoyo. Alright mama, ndanzwa imimi muchitsanangura kuti pakafa vaNyika makazomboenda kuchechi zvenguva shoma. Chii chakazoita kuti musiye chechi kunamata? Plus zvanga zvakuitwemo inini zvazvisato handisingachanyatsonzwisisa. Plus ndiyo nguva yabva yaite COVID ya second wave third wave. Saka ndakaona kuti ndirambe ndichiita up and down ndoti vanhu vainga vakutonyorwe mazita kuti mouye kuchechi ananhingi vechingoiswa mumaWhatsApp mumafoni emaWhatsApp kuti vauye. Saka inini ndakangoona kuti hazviri nani ndichibva ndarega nokuti Reverend Nyika vakafa pataiti nedzidziso yakakwana. Saka uko ndichaoni chimbuko ndobva ndarega. Alright, COVID ichizopera makazoita sei musina kuzodzokera kuchechi zvakare? Ndakatongoona kuti kudzokera kuchechi uko hakuchatoiti. Vana vangu vakutaura ndiri muHeden nekuti handisi kuchauye ikoko. Vana vakauya kumba vachitaura nemi kuti mama muHeden here kana kuti vakakuudzirai kupi?
inini mufanika mukomana nemusikana vaiti kana vechinge musangano vanouye kunoku mai vangu vakauye kunoku vakanzi munomboona mama munofonera mama ira zvikanzi hativafoneri kamuhedheni vechidaro kuna mai vangu ndivo vakatozondi ivo vakazofa nenyaya yevasikana vairi ava Edith naJoeline vendiri kureva kuti vakatoti aiwa isati uye ikoko kana muchida mungatouye kwatiri kutauni kuti tikuonei. Saka makanzwa sei amai venyu vachikuudzai kuti mwana wako nyakutumbura chaiye wawakatakura 9 months ari kukuudza kuti handionani navo muhedheni, zvakakubatai sei? Zvakandidzimba, ndosaka ndiri kutaura kuti kana BP yangu yakabva yashuta munguva iyoyo izvi ndakungopona tichiti Mwari kuda kwenyu ngakuitwe, nguva yenyu yakwana. Fanika mazuva ano ndakutoti Mwari nguva yenyu yakwana, basa renyu ngarichishandwa ripere, vana vedu vadzikinurwe tionane nevana vedu. Aiwa, tinokutendai mama. Mashoko enyu amungade kutaura kuhurumende zvichida kuvakuru vemachechi, zvichida kumapurisa, ndeapi mashoko? Takukumbira kuti mapurisa vana vedu fanika inini vangu vari kubocha kumarange uko vanotorwa nechisimba vauye titoone vana vedu totonovarutsisa nokuti zvevari zvacho vakunge vakatenderere pfungwa. Munoziva kuti kana munhu echitaura inini gotwe iroro rakatotaura kuti inini handisisiri mwana wakwamagori pachena kwandiri kumarange ikoko ndaende kutoti rege ndinoonewo mwana segotwe unenge uchishiro kuti mwana wangu vendakarera vana vakukuramba handisisiri mwana wakwamagorimbo. Unonzwa sei? Ndakatokwira bhazi kubva kubocha ikoko ndichiri kunhama yamaini ndopaitotaura izvozvo. Saka handisisiri wakwamagorimbo. Ndikati iwe chirudzi Mwari vanotikudza baba namai vako kuti mazuva ako awedzewe panyika. Akati aiwa isusu takutongoti tiri vekwazinyama. Ndakati muri vekwazinyama? Ndikati ini kana ndikafa baba wakafa usatsike pamba pedu mugare ikoko. Ishungu but unenge uchishure mwana wako kuti unge uine mwana wako vechionana nevana vako mechifara nekuita zvese izvozvo. Saka takukumbira kuti sezvo basa remakatotanga iri mapurisa isusu toziva kuti nyaya yedu futi yakatoenda kwaVP kuofisi vana vanonzi vakena Nyahuda ndo vakatoti endai nefomu iroro kumarorera mapurisa ngavashande basa iroro vaite zvinotoita kuti vana vadzikinurwe. Vice president kubva zviri kutozikanwa ikoko kutori nefomu rimwe rakatoendeswa kumapurisa zvese izvozvo kuti tibatsirwe noti tega titovagoni but takutoziva kuti vatodzimaidzwa vana vacho unochiye kuti chii mune kana muchirambe vabereki zvinorevechi ichechi kunamata kwerudzi ikoko kunorwadza notoziva chechi inobatanidza inounganidza inodzidzise rudo zvese izvozvo. Saka pasisina chatichatarisira chatakutoti takungokumbira mapurisa vatibatsire vadzikinure vana vedu nokuti izvozvi vana vacho havandifungi kuti vachiri kutoda nezvemo vakungogara kungoti todii toendepi tobva sei but vakati kwane zvechisimba kutodzikinurwa ndo zvingatoita. Tokukumbira kwedu kuti mutitiro Mwari ngavatinzwirewo nyasha pavana vedu ivavo. Yesi tino wakadi yako? Niribo. Ribo kuri sei uchikoro? Kuri right. Ndanzoti iwewe wakambogara kuchechi handiti mama vako vasisiri muchechi, maigara sei kwamaichengetwa ikoko? Taisagara zvakanaka bozi taisaona nguva yekuerenga mabhuku taingonzi Jesu wakakura vasingadyi nyama tichidzidziswa sadza nemachunks madora nematemba. Ndo zvataitoziva kuti kana watobva kuchikoro waitosvika kuendera pachechi apo kana nguva yekuti ibhuku ribate waisaiwana. Saka pamaishaya time yekubata mabhuku apa munenge muchiitei manje? Tinobva tapiwa maprojects tiendi chinzende munotengesa majigisi maspice nemaputi monzenda ichi munotengesa mulocation. Totengesa mulocation wakadzoka nyango zvisina kutengwa unotoronzi sezvi zvinotengwa. Mairohwa nani manje? Tairohwa anonzi Stallone. Murume here mukadzi? Murume. Alright, aive chi muri pamba apa? Aigara ipapo achidiridza magarden. Angari garden. Hey,
Alright. Saka kana paipe matengesa paipe maipiwawo mari here maizopiwa mari here kunzi iwe watengesa uri wapedza kutengesa zvaunenge wapiwa zviya maizoitwa sei? Taisawana mari because tainzi tatengesa wakadzoka nemari 10% yese ainzi yaenda kuna reverend, all the rest yeyo vaita kuna fundisi zinyama. Saka uri muchechi umu unotonzi baba vako havasisiri baba wako, katamatize nawo wotonzi wopiwa baba vemo namai vemo. Saka iwe wanga watoona amai vako nababa wako here uri muchechi? Saka waitonzi ava ndo mama wototanga kuvadedza uchiti mama daddy, ukaita dambudziko waenda kwavari? Vachikubatsira? Dzimwe dzenguva vaisatibatsirawo mama wangu aizwa zvokudza kuti enda kuna baba wako woenda nowaudza iwe hati unenge wapiwa baba uri muchechi umu wokudza kuti wakatadzirei kundiudza orowa futi. Saka iwe uri grade ani? Ndiri grade 7. Waienda here kuchikoro maitoenda zvakanaka here muchibva kumba kuchechi? Taienda hedu zvakanaka asi nguva yekuerenga taisawana. Nekudya zvinhu zvakanaka maipiwa machansi? Saka maitopiwa chikafu malunch box zvese zvinenge zvakarongeka? Malunch box acho hai machansi futi. Malunch box machansi? Wabva kuchikoro modyei? Todya rice nemachansi. Komanero? Sadza nemachansi. Zvonzi Jesu haafaniri kudya nyama, Jesu aisadya nyama, saka ngatidyei machansi panapa. Saka iwewe mama vako vachibuda muchechi iwe wakasara sei kuti uzoenda kumba uko? Mama wangu wakasara muchechi andika nanasi vachirimo. Varimo muchechi? Mama vako vemuchechi here kana kuti mama wako wakakuzvara? Wakandibereka. Vakakubereka vatorimo muchechi? Saka iwe wakazobuda sei? Zvakaitika baba wangu wangonditi nguva yese nyange wasara nyange vaitwa kuti enda kuchechi nyange anytime nyange yekutamba isaiwa nonzi enda kuchechi wotoenda kuchechi. Saka iwewe kuzoti ukwanise kubuda panze kudai usisagare kumba uko chii chakanga chaitika? Ndakaona kuti aini ndakangoswera ndiri muchechi umu kama panapa ndinoite mombe mashanga fana tichi kendiendechi kuna baba vangu ndo ndaenda kuna baba nanasi ndo kwanchiri kugara. Wakangobuda wega here pagedhi apa ubva watongoti ndakuenda kumba? Ayo mama wangu nino akanditi enda wandipa bag nekablanketi kadiki kababy blanket vaditi enda kuchechi mamwe mablanketi achi ariko kumission house. Ine vanati alright gendiende vanaenda chi mission house ndo imba yechechi? Vanaenda chi pachechi chechi vapera na 1 totanga kunamata na 1 andika yo yapera na 2 yapera na 2 yemswe Saturday vanati vanhu vanenge kuita break gedringi ravhurwa vanati chi ini ndakumenda chi kumba ndinodya svikanzi ichi vanatakura bag rangu. Ndaidza mafriends angu ana Vincent ana Given vanati chi aenda kumenda vati enda vananodza chi Stallone wacho andichi enda ako vanatora bag rangu nebaby blanket rangu vanati ndidzokere kumba uko ndichanzi futi chi wadzokerei wadi kuswera uchechi ozoenda nevamwe chi kumission house. Ini vandaita se pandapotera negedhi vanaita kunge ndiri kuenda kumba vandadzoka nemunachi nemuna rusvingo vanaenda chi kumba kwadhedhi wangu vandatosvika vandagara nawo zvakanaka nanasi ndichingogara nawo. Saka ukuda kutaura kuti iwewe mama nadhedhi vako vakanga vasingagare pamwe chete? Alright, iwe mama vane kumba kwavo dhedhi vane kumba kwavo iwe waigara namama saka apa wakazobva wakuenda kuna dhedhi. Saka dhedhi vakati kudii vachikuona uchisvika kumba? Vakatofarawo nemoyo mumwe. Dhedhi vainamata Assemblies of God here? Vainamata Oldman wachiripo pasati pane mutungamiri anonzi Philip Sinyama.
Ko mama vainamata vese mama wakazviwa kuUBC na baba kuti twere vatatonamata but baba wazoregera pakauya Philips Nyama dedobva wabuda muchechi wakanamata vanotoseparatanisa mabereje 1 iwawo tiramba naini ndozvakaitwa mama kuna dedho bwazi dedi wakauya kwapinda muchechi na 8 kabuda na past 10 pachinzi Philip ndo aaningirina success ndo pakavoti chechi zutaizoti takapinda na 6 taipera taigona kubuda nechinhalf past 6 but kuti takapinda na 8 tobuda na kuma half past 10 ndakuisiya undotsvaga imwe chechi ndatoti ini ndo pandakazotizawo ndakagara na mama. Saka iko zvinezvi ugara nadhedhi saka iwewe waugara nadhedhi makazotsvaga imwe chechi here yekuenda kana kuti makangogara zvenyu kumba? Takatsvaga. Saka mama unombosangana navo here murodhumu kana pai kana kungodhumana unavo? Ndaatosangana navo futi nezuro. Vaingoti kuti sekwa unogara ndati akutori bho kudarika kwenyu. This yabuda pa TV hakudi masivi Sly Media TV yandispota ndiri mustreet ndazoona ndapa news ndakawandwa nema views Sly Media TV mandichinjira my dreams Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media kuchinja vision ya maghetto youth kuchinja life ya maghetto youth kutipa nzira semaghetto youth kutipa gwara ramangwana rakanaka Sly ya Sly